Saka makatadza kutosiya unhu wenyu kuno kuZimbabwe mukati akutakura kuenda nawo kuUK. Wei. Zvamaita kuZimfest. Zimfest ku. Tangonzwa danzi kwa maningozadza kwese kwese. Kwaguva runombononoka. Vanhu vanenge vangoshaya zvekutaura. Ko panhu paitwa paungana mazimba vanhu vangashaya zvekutaura. Aka imi makaudzwa nemunhu ari kuUK. Ainga aenda kuZimfest. Hanzi pese pese baba. Ndiye akaona ariko akakutumira picture. Tinobona ma pictures but Makaona chingotaura apa internet zvangozara. Zvaimbotadere vanhu. Imi makatoona here? Hatina kuona. Asi internet yangozara nyaya. Totenda zvinhu zvaonekwa sha. Zvinoita zvine proof. Proof yeko. Ndangofaninyeza. Vanhu vanorwadziwa vanhu vakaenda UK. Hapana, izvo Tako. Man like baba. Man like Tako. Machena mda. Ungovhundudzirawo kana. Aiwa, machena. Mchiri sivuze vandere. Patira hurumende kuda. Akusiwe kufonerwa madiri. Ndofona bheka. Ndamukoma icho. Mari baba. Bo, sese. Ani ndimazara makutora mabhebhi mumusha vese. Kupi konyaya dzechingofamba maraini. Ani mapaunza. Aiwa mapaunza aiwa anenge aripo. Bada dzasvika. Mwasvika rini? Anogara ndani wiki. Tata wiki. Ndatomubvunza ndakatomboya pana ndakabvunza. Mazano munhu ndakushanda svika na 4 ka. Zvino kushanda 12 akusina zvino. Serious? Na 4. Aiwa iso 4 kiloteta apa deni. UK akuchagonge munhu anotenga. Kunoita hours ka. Yeah, like you get paid per hour, so you choose how many hours you want to work. Don't know what I want to do 3 hours. Zvidi zvekushanda zvenyu zvekuva mati waya kusvika 4. How will you choose? Because you get paid. No. Waya yenyu inopoera kuti kuzongopera kwemwedzi 3-1. Manje uku ukashanda ukandoita 13 hours dzangu pasvondo ndiwe, ukatodaita 20 hours dzako pasvondo ndiwe. Ukunoshanda ma-hours akushanda ma-days? Hatibhadharwe pamwedzi zvepa-days zvekuti svondo rese. Zvimarori zvichiri kwezvo? Munhu wese water. Baba. Baba. Chikuteera ka. Aiwa kwete akupa kuna zvepo water. Spring water. Asi munosukira na spring water. Mama place ya utaura kama. Spring water inobva kupi kune Chando? Aiyo kuna springs. Kuna springs. Ngoba wasingataurira nguva kuze icho kwadi. Chinenge iyi taone kwenda kuti izvo zvokuti munosukisa maplace akaza kana muri kumbe muri pasi pedu. Pasi pano. Pedu vakazi. Dziri kubuda nyaya. Unonga pasi pano. Hanzi mbe muchisuka maplace. Pasi pei. Pasi pedu. Uranzo kangosimudza muromo. Ngoti bufu kuti iwe unozokera kuZimbabwe. Pasi pei chipa utaura kama. Siyalenda zvetiturega ndikutaura icho kade. Ngaziboni Hakuna life. Akataura zvotepe pasi wakati. Ziripo nyaya mindeni. Udzinzwa. Kwati nayo ndasika mapresident wacha banziwe. Makuseni unodzokera. Wapedza kutaura netrain. Ngati basa netrain. Chopari chinozongorwadza hacho but hatakazwa kuti aiwa. Hatosiyana nekuzongosiyana kuti chinone. Life yenyu kunoku yakatodhakwa. Edo. Yakatodhakwa. Izvo zvekuswera nzungu izvozvo. Aiwa. McDonald's chii zvese zvezvingori ipapo chingodai. Kwete zvenyu zvamuri kuita zvoku. Munhu ari musutu kuti nzungu. Kochi handi nzungu dzinosimbisa. Mana dzangore ngoni. Nai. Tapi neutano plus netest. Aiwa. Imi dema musingachide chikafu maminga kufonera tibire basa revhidha. Tibire madoro. Tibire matemba. Mandetsera munoti. Mazoe baba. Kwa kuna hivi. Mana nezvese. Aba mino kakudangonerwa kamuri waita kasina basa. Akungobvunza kuti tangonzwa hedu nyaya. Ko mapounds ka. Tata mumaona chimbotiradza kwa munaona. Afana motora rubbish. Ngende kanicheda kukuradza mapounds ndikuradza. Ngoti show kanyi. Izo. Afana ma US. Asiana. Aiwa sha, this is good man. Even check. Okay. Check. Nice man. Iwe unza mari yangu takwa. Urera zi? Alright. You see? Tashika badala dzao ya dzongosiya dzangu. This is 20 quid. 20 quid. Quid ya mari bro. Unza mapounds. Same vanongo maquids. Ana maquids. Aiwa. Agamzoka mari yangu. Nera abuya mukutaura. Unza kuna amungosira wanu wani. Aiwa. Ungarwazwa nemari yangu inobatika pa 1 minute. Keta unza madzangu. Tongoshandisa ititu. Aiwa, unza munochinja kuba kuna mabenga anochinja mapounds kuno. Ona mabhengi renyu chara tomboziva kuti pound yakaita sei.
mari dzechu dzekuno kudziredzere tsvina dola chanenge ane tsvina ndonga akafamba netsoka ndona yemanheru mene mari yangu andizoti zvokunetsana nemi zvozoti maenda kundozanga kuda kutanga kunyora inyorai paita ndizoda mari yangu ndokupa handina anotauri mari yangu mufamba seva andudzana rega ndivapushe vapushe kuda kufamba neyotaura amanotaura yekuti pasi vakadzi achangonzwa hayo asi zvechokwadi zvaamwe ngachitedzere ndezvengoningirisa handidi nyaya dzakadzakwaandofara ndatotobatsira kugadzira vhiza waiziya handakufara nenyaya yako handidze kunyeba handidze kunyeba here sesisa handidze kunyeba mari yako come back here okay ive chenji yangu handina chenji manje uzitora mangwana handisida kudzoka pana anopa chenji yangu kama mangwana cha inga wene ziva katora zvinongaenda nazvo anotora mangwana handina chenji kana musade zvoti utamba nene handidi ndogona zokunzira padheni handidi kutamba netunyaya twenyu tusina basa saka pautongorwadza nondati muri pasi vakadzi get away kam nosasa pakuzonetsana newe sori wangu tobata hanana dhira sister